Pane chinhu chinoshamisa chatinoti headline inobva kuThe Zimbabwe Electoral Commission ZEC vachinzwa mashoko ekuti aiwa ZEC is yet to release polling station results for elections egore rapfuura amuzwa kuti aive flaut emuna 2023 presidential elections. Saka pana mashoko atiri kuona vanhu vanyasa kuona kuti apa ZEC yakuda kutijairira. Yes, we know kuti aiwa vanhu vanoziva ende vane evidence yekuti aiwa elections aiwa akaflyover, they were flaut, my elections are they not credible. Saka pana mashoko anobuda nyogwa pana mune ZEC not subscribe or like or turn on the bell icon. Nyika yese yakagumbuka nokuda kwamashoko anotaura noti mbepano vanobuda nyora vachiti the Zimbabwe Electoral Commission ZEC has yet to release polling station-based results for the 2023 presidential elections, leading to widespread speculation and increasing tensions among political stakeholders and the public. This delay has fueled criticism of the electoral body's transparency and efficiency, with the political parties and civil society groups questioning the integrity of the electoral process. Despite public outcry, ZEC chairperson Justice Chigumba has remained steadfast, emphasizing the need for electoral reforms rather than focusing on the controversies that marred the recent election cycle. Addressing delegates at the post-election review conference in Nyanga, Justice Chigumba spoke about the underlying electoral disputes, hinting at systematic issues within Zimbabwe's election framework. However, she remained silent on the delayed release of the crucial polling station-based results that would allow a thorough audit of the 2023 presidential outcome. Domashwa nobuda pana pachiona kuti avakomana vari kujairira vanhu vanonyasozoti aiwa these elections they were flaut. Yes, vakabuditsa aiwa results vachiratidza kuti aiwa idi munangagwa ndiye akanga akawina, but vanhu vanozoti akawina ndiani, but still they are still talking about elections achiti aiwa toda kunyasa kubuditsa results chaiwo chaiwo. Zvatiri kuona kuti kunyangwe munhu ukatonzwa kutoti aiwa electoral board inotora a complete year kubva August last year to this August atwamuna September vachiri kungobika results, unotoshaura kuti credibility yacho kana accountability kana integrity yacho iri kuapply papi. Ndotize mafungiro enyu muchinzwa Justice Chigumba achiti aiwa tofanira kufokasa pane reforms emunyika pane kufokasa panhau aiwa discrepancies akaitika elections. Zvatoona kuti aiwa vakomana ava vari kutora vachitojairira citizens emunyika yeZimbabwe. Ndotize mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu subscribe or like and turn on the bell icon.